kumusha saka haina basa irape izvozvi izvi eh, bhutsu dzatasiya kwanyika patataenda kwanaroni mai vanaroni vaiva vai maiguru vati ha ini zvekustileta hani handikwanisi kutadza uyu zvekustileta hanzi handikwanisi saka zvisineiwo uyu kudzi kudzi momuziva kwamugijima eh, wangouya pana achiona shamwari yake anova mwana wangu ini plaki wekuzasi uko amaiguru iwe icho cheka ende kwariwe iwe hande cheka cheka che che vanyura uchinda munonzi muchirwisi chekwachikwekera machikuru famba tione hande che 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 iwe iwe i salute muchiuno chika motera uchinda futi akachenesa vanhu vekutanga vaigarepi vanhu vekutanga vaigara iyarepi vanhu vekutanga vaigara iye vanhu vekutanga vaigarepi vanhu vekutanga vaigarepi vanhu vekutanga vaigare vamba vamba munda weidheni munda weidheni munda weidheni munda weidheni munda weidheni saka manje apa chimbopinda mune yeblack toni muri mundau kai mobvepi uyu mukadzi wazeti uyu mukadzi wazeti ndowanazoziva ava ndatanga kuvaona nhasi mukadzi wamishek wamuchido mukadzi wazeti ha ndakanguva chimuona saka vato aya kanakisa pfeka pfeka chamwari takuona nese pfeka ah, asi akashanda uyu zvakafitiwa nechisaladi iwe pamasema pa unosadhende mberi famba uya tione aisiengaenda kuti ahuru iwe kuvhunika fata vauya tora chiryo tione uya utore chiryo famba tinde icho Tipinde mune imwe next shoe. Iye wahwina iwe. Tasambozoti unonofitwa zvenyi. Tatoti tichiyendo dzipani. Irimo kabi keyelo. Keyelo wapinda. Iwe. Ah. Kusina. Iyi. Yeyelo wata upindi. Chimupinda yemiyelo tone maikira iwe mukadzi uyu zame yeyelo. Zvimwe zvinhu zvakaita zvevana zvatachibudisa kwatiri kwana Roni kwanyika zvatachiti ndezvevasikana wati wati ndozvazotazovapa ava mai zeti vane mwana wavo anorarama nedisability ane haatauri murume wake akandituka shuwa anofanira kutoti sorry first sana mudocument nzimba akandituka akambondituka handizozivi hatingapromisi because anozopromisa obva ati rubatsiro rwangu ruripi hmm, zvozonetsa iwe unofitiwa unoziva zvako hako nechigumbo chakanaka kudai inini yangu inoiti iwe hona vanhu vekutanga vaigarepi bhora but kakanaka unoziva mutauni chakanaka ichi unofitwa unoziva enda kana pavheranda kana apa apa kana ari kubika wani iwe eh, ngaufitiwe ushakwari pauchatanga kushanda uchanetsa iwe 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 mwari asi kumasema aunenge wakachena chifamboti uzame yeblack iyo kuti unokwana here and eh, dakuzikupesera Aiwa, iyi inayo, inofanira inayo, asi yasara mumota kani. Mota muna saiwa dzinofanira kunge inayo iyi. Iyo ndoenda ndichiti yakanaka. Iyi Yangonogura inayo iyi, asi yakazodonhera pasi kanganwa. Kugurirei izvi? Iyo imwe iyo. Iyi ndoshangu manje. Haitore. Ha, even iyi yeblack guys hamusi kuziva imi. Inonodambura iyo. Tasa kubhuti kuti hakuna shangu here? Haudamburi zvako iwe. Icho, icho, cheka, cheka, hi. PaChristmas, unopataura nevanhu. So uda kupfeka ipi paChristmas? Iyoyo. Ah, nhema dzako shamwari kana wawega unoshara iwe. Iyi iyi yakandinakira iyi. Yeblack iyi ndikushauri kana ikasara sei ikatosara uku kani. Atikatura eh yaiva neya yai dzaiva two. Iyi ke iyi yakwana. Yaine dzadziri two iyo. Saka yakadonherepi? Yakadonha yakadonha asi ndakatoisiya mumota. Ye yawanikwa yawanikwa. Iyo. Ha iyoyo ndo yanga neimwe zve pachristmas iyo wakachena tasaoni tasaoni dzidzi icho icho mumunda meidheni mumunda meidheni mumunda weidheni munda weidheni Gora gumbo racho kana richito wakachenesa unofitiwa o raka wakachena Yes, sorry, Yeah, but I ndo my favorite followed by yellow followed by yeblue iyo. Ah, zvakanaka pisa bhutsu then enda kuhembe then izvi zvimwe zvacho zvamaikira ndezvipi zvemukadzi wamisheki izvi misheki izvi izvi because apa patati zvinhu zvese zvasara patataenda kwanyika zvevasikana avabva wangoya panapa vanogara pane express saka vane zvana zvidoko ndowatapa then uyu mukadzi wazeti ndowatapawo izvo tangoti zvibuse zvese kuitira kuti mangwana sazonzi ii chinono wakadii wakazotora zvinhu zviya kuda wakatengesa aina handitengesi zvinhu zvandopuwa ndozvamunoona izvi mama zvamwana Ah, wachidini chinhu chakanaka kudaro chakanaka chinongobikwa sadi seuyu. munomuziva here Sadi here? Ndichaona kuti achibva muchikwasa. Kuna sandi anenge akapfeka akadai saka kuna sandi mudoko kachana chinokwana kudai ototi nedress rake rewhite zvaona sandi here Unokwana. unokwana Ndiani sandi wacho here? pakarurukira Kana vana vaya shamwari dzako dziya dzikauya uzvidani zvana zviya zviya uchazviona. Uko zvangu chaiyo wandaibvunza. Vasikana vanhu vakapostinga vaya. Varungu vaya. Ah, zvana uyu. Vanouya here? Hausi kunditrusta. Havasi kupuwa zvinhu but munongouya watongofarawo. Mongofarawo. Zvidisi. Vanhu vanenge vane pfungwa yavo but hatombozivi kuti pamwe munhu akaita sei. Havana kana rusema plus. Zvafanira pa Vanhu vaifunga ndode kwese kwandoenda ndozvinofunga vanhu but asiri izvo. Iwe tora pepa Atsinene, tore shangu dzako. Angari Tosa. At least ndafara zvinhu zvese zvapera. Uzodzokera zve nazvo kuHarare. Izvozvi ndoda kunotuta. Hamusi kuziva imi. Mututaone zvedu. Ah, ndinoselekta zve ndini kana ndikaona zvinokwana imi ndouya nazvo. Mumwe wandoda kupa hembe ndouyu ndimayekera kwake. Vatete. Vatete. Mutsvakire zvimadress nemasketi anomecha. Madhiresi masikati kana ndikamuziva wandawanira shangu sikana kana pana vanhu vanoda present yemahembe dzamunadzo dzekupawo kudzi muona munhu anofarira zvokuchera chera ka pachristmas anoda kuchena ebhibwe akadhuve hanzi vatete munditsvakirawo. zvimasketi sketi nezvimatop top. Saka kana uripo unokwanisa kumupawo hembe, zvimadhirezi, zvimachichichichi. Utaura kumbira wega. Kumbirawo vedu verubatsiro rwehembe, zvimadhirezi wezvekumechisa gogo dzangu dzamandipa. Inotenda maita basa. Hanzi da kuchena singaiti paChristmas. Vana Vangatora ivava, mai ivava futi vanodawo hembe. Totenda nezvamatipa. Inga munongondizivawo, makambondibatsirawo nemayunifomu, mabhuku, zvizara tisinawo zvekuchikoro. Ndotendawo. Apa uda kumechesa. Ndoda kumechesawo Aya, hembe ungazomboshayiwo dzegogo. dhirezi reChristmas risiri nyowani. Ndagara ndataura, hazvisi zvinyowani zvokuti mangwana munhu unonzi ndakawagirwa madhende nandidi. Haasi madhende, chero. Nqi atopedzerana. Saka guys, ndizvozvo zvese guys, bye bye.